ndizadzei uya mweya zvino pindai moyo wangu mweya kuti ndisizwe zadzaiwo ndizadzei ndiza uya mweya zvino pindai moyo wangu mweya kuti ndisimbiswe. Tinogona zvedu kugara pasi ticharamba tichadzoka ipapa. Mondiregererawo ndikange ndangoonawo red and blue zvinobva zvangobata. Saka isu tine black and white, black and red, tikazoonawo red and blue zvinongouyo. Saka mukaona zvaakusangana moziva kuti vavhiringwa neruvara. Tinoda kutenda. Regai ndingotaura chinhu chakanaka kudai tichitanga kuti ukaonawo paita vanhu vaMwari vakati one day chinoreva kuti chizoro chakawanda musi iyoyo. Saka ndiri kutenda kuti nhasi Mwari vachataura zvizhinji. Taona vaenzi baba mufundisi Karakate naamai. Ndaona mama wangu mufundisi Mugabe. Ndaona mufundisi Chimowa. Ndaona mufundisi mama weofisi. Nababa ndaona mufundisi Alawa. Yakutoita kunge pastors conference manje. Asi ndinotenda Mwari kuti Mwari vane chikonzero. Patanga tichitaura naUncle Bob Banzabu pane patati every time when you are in a place ask yourself why am I here and why has God brought these people here. Handizive kana zvakamboitika asi sezvo ndakanga ndisipo ndinongoti hazvina kumboitika kuti pange paine chita chevazodziwa vaMwari vanosanganisirawo neni nokuti ndandambozvionawo kunoku panzvimbo imwe chete iri Sunday masikati kudai isiri revival kana chimwe chinhu. Saka ndiri kungotenda kuti Mwari vane zvimwe zvavarangarira uye vane munhu wavarangarira. Tinoda kuti tipedzise, takati achanga ari 4 zveyamasesheni, nhasi tiri pa 4 out of 4 handiti tiripo panhau yaJosefa. Ndafara kuti mama pavakataura vakazokumbira kuti vangafanira kuparidza nhasi akati chipedzisai nhasi. Indanda akati tinoipedzisa pa half night yedu musi weFriday. Zvikazondibatsira kuti tikaipeta kunoku half night taane zvinyowani. Saka Mwari vanobva vangotiitira nyasha dzakapetwa. So vanorangarira takatanga tichiti zvimwe zvinhu zvinoitika kuti zvimwe zvigozoitika. Pavhiki racho raitevera ndobva tatichizviya. Ndobva tatichivhiki raitevera tikati Mwari vanodii? Mwari vanoshanda nemuvanhu was week number 3. Kwa week number 2 takati chizviya. Tinoda kungoona kuti tichiri tese here pakufamba. Takati regedzai Mwari vaite sei? Kana Mwari vakafamba newe ndizvo ka ndobva tazoti Mwari vanoshanda nemuvanhu. Nhasi tiri kuda kushanda nemusoro unoti mwoyo womunhu. Remember last time takati isu kunyange Mwari vachishanda nemuvanhu but haazi wese waunofanira kushanda naye. Ndinono kana zvikagona kubatika. Kunyange Mwari vachishanda nemuvanhu asi haazi wese akasikirwa kushanda newe. Pamunozonzwa Pauro dzimwe nguva oti Barnabas chimbosiyai ava
uyu ngaauye uyu ngaasare, kureva kuti kune chanzverwa pamweya kukatoonekwa kuti uyu ane zvaari kuita zvakanaka pabasa rashe, asi papurogiramu yaPauro nevhizheni yaPauro apa hatisi kupindirana. Handizive kana pari kubatika zvakanaka. Haana kuipa. Bhaibheri rinotaura kuti ida wese munhu, asi hazvireve kuti wese waunoda unofanira kushanda naye. Havinoka zviri kubatika. Kune vamwe vanonzi naPaul, mark them. Mark them. Kungomaka, kwete kumaka kuye kwemubhora, kungoziva kuti nhingi tinenge takatadza kunyatsopindirana, asi hazvina kuipa kuti anga achita zvaanoita ari kwaanoitawo, isu tichitawo zvatinoita tiri patinoitawo, ava achitawo zvavanoita vari, asi inini uyu manje hatizogoni kunyatso zviri nani aite zvaari kuita asi achita nemazvo, ini ndichitawo zvandiri kuita asi ndichita nemazvo. Havinoka zviri kubatika. Saka nhasi inonzi mwoyo wemunhu. Ndangoitira last time takapedzera tichiti tinofanira kukumbira in this day and age, tinofanira kukumbira inonzi spirit of discernment. Mweya wakunzvera kuti Mwari ndibatsirei kuziva vamakagadzira kuti ndibatane navo nevamusinawo vamakagadzira kuti vabatanewo nevamwe, tichizviropafadza zviri ikoko asi zvisiri kuno. Mhendo kana ikandisiya ndiine shamwari, but chiregai ndingoitaura sekupuwa kwandaitwa naShe. Mwoyo wemunhu. Kana paine chinhu chatinoda kudzidza, inini chinhu chandogara ndichinamatira mazuva edu Mwari, ndipei kunzwisisa anonzi munhu. The moment you begin to understand a person, kuti akaita sei, anomboita sei, achidini, uchaona kuti ma-challenges ako as you relate with people anoita mashoma, because you begin to understand why they do certain things. Ukafunga kuti munhu wese akaita sewe, unogara uine BP, mudumbu, manyoka nyongo, zvino. If you think kuti everybody is like you and should operate like you, unogara uine ma-problems. Ziva anonzi munhu. Amen. Vachikubatika. Regai timhanyire pashoko, tingazoti tikapfuurira vamwe kana vhesi risina kuverengwa manje zvinogona kuvanetsa. Mwari ngavatitire zvakanaka. Genesis tiripo ipapo chapter 40. Tiri pa 40 ipapo. Muverengo wedu anotiverengera zvakanaka mama. Paridzi edu aya anositiverengera nechishona chakanaka. Nhasi mavhesi akati wandei. Asi ndoda kuti tiite chapter number 40 verses 14 monoverenga ne23. Tiripo panyaya yaJoseph ipa 14 and 23. Remember tati musoro unoti mwoyo wemunhu. Mwoyo wemunhu. Just turn to your neighbor ngoti mwoyo wemunhu. Mwoyo wemunhu. All right. Andei. Asirangarire hako kana uitirwa zvakanaka. Undirangarire kana uitirwa zvakanaka. Undiitire ngoni. Undireverere kuna Farao. Kuna Farao ikoko. Ndibudiswe paimba ino. Paimba ino ndigoburiswa. Nemhaka yei dzikai nayo? 23. Asi mukuru wavadiri haana kurangarira Josefa. Asi mukuru wavadiri. Tabva kuvhesi namba chi? Yatatanga vhesi namba chi? 14. Hatina kumbofamba mavhesi akawanda. Kungofamba 14 ngosvika pa 23 akangamo. Ameno kana maibata zvakanaka. Wapedza kududzirwa hope dzake naJosefa. Mukuru wevadiri. This was not an ordinary person. Aitova mukuru. The Bible is saying ndianga achitori mukuru wacho. Mukuru ndobva aita hope akambosungirwa nyaya dzakasungirwa dzatisina kutaura neBhayibheri ndedzei kuti vakaita fraud yei. Vakatora magrepe here vakaviga vakaita hatiziye. Ndo Bhayibheri rinongoti vakanga arimo mujere naJoseph. Ndo patinovatangira varoma. But ndobva anorota hope. Hope dzaakarota ndokurota muzambiringa uchibva wabuda mapazi matatu, madai matatu, ndobva wanobereka mazambiringa. Mushure mekubereka ndobva aona achitora mazambiringa pamadai matatu amera pamuzambiringa wakataridzwa pamberi ndokutanga kusvinira wine. Ndobva pakunetseka vakanetseka vari vaviri nokuti vakarota vari two, but umwe wacho hatina basa naye, nhasi tine basa neuyu wokusvinira. Iye ndiye wakatanga ndokunopa Joseph hope dzake zvikanzi chiso haana kutanga kuziva Joseph unodudzira hope.
but wakatanga nekusunga fesi. Kune mama statement anongotaurwa nefesi chete. Chiso chega chinongokuudza kuti uyu nhasi zviri right, uyu hazvisibo. Usati waenda kumwe ndo yaya mama chitaura mamai kuti the soul, the spirit, physical and what. Hello. Amenotaurira chaneighbor wako chiso kuti chiri sei nhasi. Masettings aneighbor. Saka Bible ndobva rakaiti mhanye nhasi handina nguva. Ndobva Bible rati chiso chakauna, ndobva Joseph ndiye wakatanga kubvunza. Inda mafesi imi maita zviso zvakangodaro. Ndobva vanomupindura zvikanzi atine hope dzatarota. Ipapo havasi kuziva kuti vari kutaura nemududziri. Ndobva vadzitsanangura, achipedza kutsanangura ndobva Joseph angoti kududzira hakusi kwaMwari here, ndobva atotanga. Kureva kuti panapa muri kutaura naMwari but muchitaura nemunhu. Hamene kana ukaibatanidza nei last week. Mwari havashandi vega, vanoshanda nemuvanhu. Iye paari kuti kududzira hakusi kwaMwari, vanhu vatanga kutotaura. Aikaka, ndima waMwari here, nyamba Mwari vanoshanda nemuvanhu. Ipo pano ndichotaura ndogona kunge ndiri kutoprofita upenyu hwemumwe. Aikona kurumbidza kutarira bhachi nekufunga kuti vakabva kupi vakazodakara, kurumbidza kungonzwa izwi kuti zvichida Mwari vari kutotaura neni masikati anaya. Handisi kandowandi kutaura naye. Zvino Mwari ndokududzira kuburikidza nemuna Josefa. Ndobva ati iwewe mushure memazuva matatu, mapazi matatu awaona mazuva matatu, mushure me3 days Faro achakutora achakudzorera panzvimbo yako. Handisi kana pana ari kuninzwa mutendi nhasi. Kana uine zvimwewo zvinhu zvawakadisplacedwa kubva pazviri, may God restore you unto those things in the name of Jesus. Murume ndobva apiwa kuti hongu ndapedza kukududzira same verse achingobva pazasi vanhu vatoudzwa zvikanzi iwe wako, verse yamatanga verenga 14, wako usazondikanganwa. Pazasi pacho anozonotaura futi achitsanangura indakatotorwawo kunyika yekwangu ndikaunzwawo kuno please nyaya yandakasungirwa muno haisi yangu, handina chandakapara, ndirangarirewo. Kana waikoko tikazowana mukana panguva dzemagood Friday kutsanangura tichazoitsanangura zvakati iyo yekurangarirwa tichaidzika nayo iyi ine chirevo pakufa kwaKristu. Asi hatisi kuchibata nhasi tiri kuku kwokuti mwoyo womunhu. Apedza kuudzwa izvozvo ndopaanoti aiwa zvaita Bhaibheri rinototi mazuva vatokwana ndobva dzatoenda pabasa dzakutorwa graft. Bhaibheri rinobva rati mazuva ndokupfuura asi haana kuyeuka Josefa, munhu akuburitsa mumatambudziko. Ndo zvakaita munhu. Mama, tiri kupa uya handei kuna Jeremiah. Ndaitira kuti tiite catch up na Josefa wedu tikoziva kuti zviri kubva kupi zvienda kupi. Nhasi toda kuti timhanye. Chapter number 17 verse number 9. Ndoda kuti mumbonzwa zvinotaura muprofita achitsanangura munhu anonzi munhu. Chapter 17 Jeremiah 17 verse 9. Verengai verse 9 mama. Mwoyo unonyengera kupfuura zvinhu. Rimwe robva ratoti mwoyo womunhu. Mwoyo womunhu ndouri kutsanangura kwete waMwari. Unonyengera kupfuura zvinhu zvose. Harina kugumira ipapo ndobva rati wakadii? Wakavora. Munoziva zvakavora? Halo? Kanjani kunzi mwoyo wako wakaora? But iwo chitonzwa kuti ropa riri kumhanya. But wotsanangurwa kunzi mwoyo wemunhu unonyengera. Unyengeri ndo hwakufananidzwa nekuora. Kureva kuti mabasa anobva pamwoyo, pari kunzi mwoyo pari kutaurwa mufungo nendangariro. Munhu paanonosimudza zvaanoita zvese zvinobva maari. Mwoyo uyu ndo uri kunzi mwoyo womunhu unonyengera kupfuura zvinhu zvose. Rimwe robva rati ndiani angauziva. Robva ranoti pamberi wakaora kupfuura zvinhu zvose. Haazi wese unouya mulaifi yako wakaisirwa kubatana newe. Haazi wese waunoona achipfuura akaitirwa kuve nechimwe chekuita palaifi yako.
May God give us a spirit of discernment. Edai pana Genesis 6 verse 6 mukaiverenga iyo tofunga tinoita sara ne1 kuti tigogona kuibatanidza nyaya iyi. Mwoyo womunhu. Mai anonzi munhu imani makore mazhinji muchiona vanhu. Kakubvunzai kuti munhu akaita sei, munonyora mabhuku. Anonzi munhu. Jehovha akazvidemba pakusika kwaakaita vanhu. Unoziva kuti Genesis chapter number 2 muzvikanzi Jehovha wakatarisa zvaakasika zvese akaona zvichifadza akati this is good. Tisati tambopedza machapter akawanda tichichiri pa 6 akutozvidemba kuti ndakasikireko chinhu ichi. Chinonzi munhu. Jehovha wakazvidemba, kana vanofunga kuti haimo mubhaibheri vhesi izvo. Jehovha kusvika pakuzvidemba kuti ndakasikirei anonzi munhu. Varume munhu. Anonzi munhu. Halo. Amen yo. Hallelujah. Achitondipa amen akagara munomu anogona kuti achikutobuda padhoo apa akutotanga kuti ani zvangu futi wanga achipa maamen imo muno. Am I talking to someone? I hope yanhasi inondipa shamwari. Kana ikandisiyawo ndisina, it's okay, I'll just go. But dai Mwari vatibatsira. Kana paine chinhu chakutofanira kukumbira kuna Mwari kunzwisisa maoperations emunhu. Hinda Jehovha vazozvidemba pachinhu chavakambosika. Hinda Jeremiah muprofita azotaura kuti mwoyo womunhu unonyengera kupfuura zvinhu zvose. Wabatsirwa, wadudzirirwa hope. Muprofita waita basa palife yako. Uri kubuda ipapo ndopauri kunzwa kuti zvako zvakufaya. Munhu iyeyo bva tokudza kuti kana wasvikako zvakuita hapana kupakanzi when things get well with you. Haana kumbonzi paunenge wabuda apa pazvichakunakirawo. Usazokanganwawo kuti ndiri munhu. But anonzi munhu unokanganwa. Ndiye anonzi munhu. Nhasi tikamutsanangura mbichana pamwe zvichakupa BP shoma kana wakumona achita zvinhu zvako zvati ndiye munhu uye aitsanangurwa. Munhu anokanganwa. I have people ndakangoitirwa nyashawo dzekuti ndakamboenda kune rimwe diaspora nsandaya kune diaspora rinoiri. Saka kumadiaspora ndati takamboti madiaspora imomo unoona vanhu vachitorwa baba vachichengetwa. Munhu anogona kubhadharirwa kana yebhazi kana yendege kuno kune zviitwa zvemandege, agokwidzwa agogarwa naye pamba achisevenza achiita zvaanoita, chikafu achidya chepo, mibhedha achirara yeipapo, magumbeze achishandisa eipapo, zvese achiitirwa kubasa, agoenda agotadza chere kutenga chingwa tepanogara mahara. Halo? Ende vacho vanomutarira vagorega kana kumbozvibvunza kuti nhasi hauna kutenga chingwa, mari yako uri kuisepi. 6 months dzigopera paanenge akunzwa kuti tuntu twangu tinenge twakuda kuita, wonzwa kuti hoyo amboti ndoda kumbosvika kumusha kunoona vamwe, ndo panotangira mahwana acho. Ndiye anonzi munhu. Wononzwa nhoroondo dzinonobuda kumusha kwako achikwiza uku kana kwakugokwe kana kukubhindura uku, asvikako 2 days dzaanogarapo hakunazve anoda kuona hama yakambomuchengeta, because mastatement anoburitsa. Soziva kuti taibatwa senhapwa, takanga tichitambudzwa, havagoni kugara nevanhu zvakanaka. Izvo zvimaTV avo vakadini vanotonzi aubatikana marimoti. Ipapapa chese chaari kuchema nacho hapana kana chake kana wani. Unosara unosvikako wakapedzwa. Ndiye anonzi munhu. Svikako so uchiti konai vanhu inde hapasina vari kumbondikwazisawo kana kundifarira nyamba wese ari ngotarira ziso racho ringotaura kuti ndo zimunhu riya rairehwa, ndo zimbuya riya rairehwa, ndo zisekuru riya rairehwa kuti rine utsinye kai. Vanotorerei mwana kunova kana vachiziva kuti havagoni kumubata zvakanaka, dai vakamusiya aka ari kuno, dai vaka. Anonzi munhu haagoni kutenda chakanaka chaanenge aitirwa.
person does not remember. I know of people kwedu kumai uku susu bemasangano tichiita zviya pane vanhu vaunotanga kudzidzisa kunobata microphone zvamukundiita izvi kuti mboparidzaiwo ndanzwa nekunzi achimboparidzai ndotora nino ndakutonzwawo kuti ndiri Joni muna Kristu zvaakutoita. But ndichibva ipapo mushure megore kana ukandinzwa zvandenda kutaura ndakuseri uko. Funga kuti ndio shasha yeye akanga ichiti ediwe ini pano pamberi panotondinetsa pa avaparidze vaningirikini vanhu avaparidze unkarakati avaparidze isusu manje unoza zvinoda munhu zvinoda kuzadzwa nemwe the spirit of the Lord inoda kuti iregedzwe ichiita tunhu twayo. Wakambovanzwa here pavanokombrena? People don't appreciate and people don't remember. Do you know that some of you who are seated here, there are certain people who were helped by your parents big time and full time, but unogona kushaya yebhasi kana chero yei iwe wakagara nemunhu akambodya yababa vako kana yamai vako ndiye anonzi munhu. That's what they do. Jeremiah ati mwoyo womunhu wakaora kupfuura zvinhu zvose. That's a person for you. Gara uchitovaziva vanhu. Ende papa kutsanangura kwandikuita kutoda kutobatsira imwe hama kuti BP ite show. Ukaona wakukanganwikwa idzike ndiri kutobatsira na doctor pana kuti ukaona wakukanganwikwa pazvinhu zvawakaitira munhu paupenyu, regedza zvako kuita stress, ziva kuti uri kudhila nemunhu akatogumbukirwa una Mwari kunzi Mwari vakademba kuti ndakamusikirei munhu iyeyu. Iwo zomuita se iwo muita sei? Mwari pachavo vakati izvi zvandaita izvi ayayayaya. Ana ndiri kutaura naye? Unori kundinzwa here? Vanhu vanokanganwa. Vamwewo ndo vanotiwo zvibwo zviri kuwezeka. Kune vamwe manje vanozoti nekuti munhu umwewo ndo weshuwawo kuti zveshuwa akanotora munhu kwaakangara akamuti uya ndikubatsire. But mabatiro anozomuitawo futi mamwe ndeshuwa. Haasese kutaurwa zvisiri. Mamwe atore shuwa chai. Kuti munhu anopedzera kudemba kunogara pasi pemabridge. Ndiri South Africa undaitsaurangura ndikati unoziva here kuti kunogona kuitwa muchato muHarare. Hama dzigosimuka kubva kwaMurehwa kana kwana Mutoko kana kupi kumudzi dzichienda muHarare kumuchato. Kuina baba munini vane 15 bedrooms kumandara kana kuGrange kwao. But kuinawo vamwe sisi vari kumufakose vanogara muchiturumu. Ugona vese vana tete vana mbuya vana sekuru vachiti aiwa tonoungana zvedu kumufakose kuti rooms. Uku munhu achitambudzika navedo madii kuuya kune mibhedha isina vanhu vanorara nechi. Achinzwa kuti dai vanga vauya mukarara kuno ingawani space iripo munoenda kunoungana uko. Chikafu kunondatenga uku vanototi ngati mdememdeme mune chingwa here ngati tibike panapa tidye nokuti wamanga muchiti mufaro uya. Unogona kunge wakagara muine 15 mabedroom but pasina mufaro. Because of the nature of a person. Imbozvibvunza kuti inda hama dzese dzichikunyenyeredza munhu. Hello? You have facilities. Unoziva kuti kune mumwe muchato ndakazoti naye vedu tikati ndina mumwe mufundisi ngati chingopinda isu vafundisi hama dzacho hadzisi kuda kupinda. Aisa motikari dzake mbiri kunzi vamwe ngavapindewo ona vanhu vachinoungana mune chi4 chibiningiri vachinotutirana motikari ai toenda nei toenda kune mota iri papa zonzi ndeani ndeyasekuru kutaura zita zonzi ndeya kanzi ayo haregai vaende vanoenda vega isusu topinda kuno vanhu vakutozara ndikati mufundisi ngati ngochitongopinda imomo tingonyadzurudza zvinotoita sei? Nyamba the way you relate with other people will determine how other people will relate with you. Munhu anozviita izvozvo. Unobata munhu waMwari kuya kwamakambotiona tiri kuya kune vanhu vaidzimirwa mafoni vasvika papark station.
Chisvika sonzi unoya munhu amene ndizoda vanhu vanofarisirei aenda paholiday paChristmas kana pachinosvika kuti munouya mabasa ariko kunoku vananga adangotaridza kunge zvese zvakanaka kwavanogara. Handizivi kuti sei ndizoti takasikwa setiri vanhu ndofunga anzi kwedu kuright mabasa hanetsi chizvitaro zvidiki izvi munhu wochizoti chirega kandiinde kusinganetsi kuya ozoona mubhandara ndiri pabhodha pabed bridge ndanonzi okay kana masvika munozotifonera osara unosvika mujobhegi yakunzi not available gara pakise zvino sekuru anga vasi kumbodaira mafoni onzonzi the number you've dialed does not exist. Unobvisirwa card mu. That's the life. Kune vanhu vakagara. I know people that we have picked up from bridges. Mufundisi ndimi mufundisi aripo yai kune hama iri pana ari kuti muZimbabwe ntorai munhu muone zvokuti mozosara makunotarisa munhu wamuri kuona kuti uyu atori nehama yakamuti huya tanga unomutsvagira zvino achagara kupi zvino basa moita sei naye modini handizive kuno hakuna park station kuda kune maairport ikoko kuma agodzimirwa asvika paairport kuno vasekuru vakangoti muDallas imomo kana vasvika namba yavo yandinayo 1 zvino havachabatiki imo muno muDallas muno anonzi munhu anozviita umwe wacho anogona kutendera kuti huya but the way anokutrita nayo munhu 2-3 days unonzwa kuti dai ndarara pasi pebridge pane kurara mumba. Vari vakazvidemba vasika munhu. This is how people behave baba. Ndo vhesi ramaverengai ndo yakatambwa Josefa. Tofunga kuti andofunga ndokona kubatsirwa naningi ndofunga akadai but yeye maiwe kune ndino kuti kune vanhu vanoitira vanhu zvinhu kuti vaonekwe. There are people who do certain things to get attention, but they don't do it from their hearts. That's a human being. Unoona vanhu vakawanda so vachita anohave ange mazano kwaka kunoku ndoka kune matrust nema anzi machifa foundation what maorganize anorongwa ndeye kubatsira vanhu so una kuti munhu abatsira munhu necheya 1 inenge iyo panogona kutozara media yese nemachi nemafacebook nemawhatsapp nemachata takabatsira buya vaishaya necheya zvichizara kwese takabatsira necheya kuti zvaitwa nemwoyo here kwete zvaitwa kuti vanhu vaone kuti tinobatsira. Hausaramboona kumusha zviriko kudzimuri dzese hausaramboona kumusha kuti munhu anosvika so vanhu vakapedza vakatambura kuronga muchato so kana kuronga vanhu vachinetseka chakati tochiwana kuchakati ona imwe shasha yangosvika musi wemuchato so iritarisa kuti tendera maisa apa koma akadi kutaura because I could have gotten you something that is better than ameno pamwari kwedu chete chikafu chamuri kupa vanhu ichi. Why didn't you just I could have given you a beast, nyama isingakwane haida vanhu vamuchita munoda kuti nyadzisa kunge zina kurongeka waivepi zvichirongwa izvi dzikasimuka dzichipa chipo dzinoda kuti munhu wese atizi zvionekwe kunzi sekuru wekubhuruwayo vauya. Halo zvikafu zvamadya panapa nechakati ndini ndatozoona kuti chirega tibatsire zvino ndatuma vakomana vangu kuti vaise vanoda madrinks nechinyi unyatsoona kuti kubatsira zvako asi kubatsira kune museredzero wokuti tionekwe. When you help kana Kristu vanoti kana wakuita ukungachirege ururege kuziya zvaitwa neururu. There are moments when people speak about things because they want to motivate others to do. But there are times when people do it because they want other people to see kuti tisu takaita. Aba rimwe gore ndakambobatsirwa mumo muchifundisi medu mumayo. Indakapinda ministry 1997 andiri mukomana nsandarora. Dhara stereki chaizvo. Takazopindawo mumakoleji nana baba vati kana vari mwava tatiri mukoleji pamwe chete namukarakata. Unoziya pane pawaiti wabatsirwa unonzwa kunge uchatora zvawabatsirwa nazvo kunozvidzorera kuvaridzi vazvo.
kana musingazivi anonzi munhu. Unoita watengerwa bhutsu inenge yekuti ndatengerwa bhutsu kuti regai beta ndinoidzorera ndirege kuipfeka mai. Nokuti by the time yaunonovhura box chechi yese nesiraini rese rakutoziva kuti kune munhu wana hauna, kune munhu ari kukuchengeta. Muchiona dzangu akapfeka dzedzi makadiko mai gosa makadiko kwamurise shoko rari chiparidzwa maana mufundisi murisa wachiparidza. Handizivi mama akazviziva here kuti iya yangu akapfeka. Tisu kana baba takatoti munhu waMwari zvino haangafambi asina. Vachibva ipapo vauya naye makadiko ndandichiudza ava zvekuti bhutsu iya yanga yakapfekwa namufundisi Tisu. Hello. When Elijah went to the widow kuenda kunotaura kuti chingwa ichi nemafuta hazvichazopera panapa, hakusi kuti Mwari vanga vasingagoni kufidha Elijah because vanga vanotombomufidha nemakunguwo vanhu vasipo. But Mwari vakanga vachida kuratidza kuti kune chembere yandarangarira inoda kuitirwa zvakanaka, ndototuma munhu wangu ikoko kuti anoisa nyasha zvinhu zvisapera. But ukasaona mushe unofunga kuti Elijah ndiye aenda kunopa pressure pamunhu asina. Nyamba munhu asina ndiye arangarirwa naMwari kuti zvinhu zvake zviendeke. Handisi kana ndiye wandiri kubatsira. Saka pane pamwe pekuti munhu anonzi munhu anokupa chinhu but chinouya chiine museredzero. A person. Kusakanzi mwoyo womunhu. Fundisa artist tinowaitira hapana havana kana chavanacho. Kaya vasina kana chunhu munomu tisu takatozoti navabati kadai shwa dai Mwari vatibatsira museketi muno, dai Mwari vatibatsira. Ipapo pari kunzi dai Mwari vatibatsira. Unobatsirwa papi papapa nemashoko akadai. Halo. Tinawandu kutaura naye here pano. Kune nyasha. Ndipo wamene mDallas. Ndipo wamene mDallas. Ndipo wamene mDallas. Unoziva kuti akomana tabatsirwa zvedu but zvinhu zvacho nemashoko acho anotanga kutaurwa so. Saka akomana unoita seuchatora kungonoti izvi chimbochengetai, izvi chimbochengetai. Zviri nani tigare pafloor pedu tichidyira mumakwati pane kudyira mundiro dzenyu dzinouya nemuseredzi. Anonzi munhu. Akapedza kukubatsira unoda kuti nyika yese izive kuti ndiye ari kukusustaina. Ndiye anonzi munhu. Paanosimudza ruoko mumusangano achiti ngatibatsire mufundisi wedu nechakati, unenge uchiona kunge zvakarongeka. Baba vane mwoyo. Mai, kwedu isu uko unogona kuti wakagarapo uri mufundisi kunoita vamwe anobva uko wakapfugama vagogwesha vachipfugama vachiuya kuzomurisa munhu waMwari makadi, munhu waMwari makadi, vakapfugama vachiuya munhu waMwari makadi, munhu waMwari. Wakatarisapo kuti vanhu vanoremekedza mufundisi wavo. Chibuda panzapo agotanga kukwenyana nemakona emabhachi edu mainfoma nemanhinkaya homwe dzichidhonzwa kudai kunzi pano zvatinoitiswa muchechi umwe hakusi kunamata vanhu, kuita kunge akatumwa kunzi pfugama, hakusi kunamatiswa zvatiri kuitiswa pachechi pano izva. Kana kuri kwedu kuhisiri hachisi chihisiri but wobvunza kuti wambozviitiswa nani zvinhu izvi? Iwe ndiwo wada kuzviita. Why? Because munhu anoda kuimpressa. A person may come and sing not to impress God but to impress the pastor. A person may dance not to impress God but kuti pastor vandionewo. Kune mumwe anouya munhu waMwari after church anotokumira munhu waMwari ndanchida kukuonai. Ko zvaita sendanchida kungoti ndingokwazisai kuti makadi munhu waMwari. Ipapo usafunge kuti ane mwoyo navo, ari kuda kungoti vangoziva kuti nhasi anga ari kuchechi. How many things are Christians doing for God and not for men? How many things are Christians doing to please God and not to please men? When you hold the microphone to praise and worship him, how many times are we doing it because toda kuti vanhu vafare? Pandinobata maiki ino ndichiparidza, kangani kandinotaura vhangeri rinotsvaga maamen. Nepandiri kutaura zviri kunzi naMwari nditaure.
I always say to people, you and God are a majority. Kana ndakataura vhangeri rinondivengesa nemunhu wese pano, asi ini naMwari tiine ukama, ndaita basa randatumwa naMwari. It's better than preaching a gospel that is there to please people. Hello? Ndianonzi munhu wandiri kutaura. Tell to your neighbor kuti uri kumunzwawo sei munhu. Ubva wati aMwari vakatomukonewa. Unoziva kuti even tirimo muchechi so, munhu waMwari, even tirimo muchechi kudai so, do you know kuti Judas chimwe chezvikonzero, ini ndakunzverawo zvangu hazvina kunyorwa, but ndakunzvera chimwe chezvikonzero inoita kuti Judas anzwe kusununguka kunodzorera mari kuvanhu vakanga vamupa, kunodzorera mari. Apedza kuidzorera, iwe uri kufunga kuti aita chinhu chikuru Judas chekuti vakomana kudzorera mari, which means kuti munhu atendeuka, but obva aenda ipapo, achibvapo haasi kudzokera kune vekwake, ari kuenda kunozvisungirira. Inda chii chaakashaya mumba umu? Mai, kana inini zvikandivhiringa, ndinofunga kuti pano ndo pandofanira kutangira. Kana mukandinzwa, panapa ndo pandaifanira kutangira, nokuti ndo pane warmth and reception. Ndoziva kuti vekwangu vanondida. Kana vekwangu vachindida, ndaigona kuenda kunozvisungirira ndapedza kunoita chinhu chakaoma sekudzorera mari yandandabhadharwa. Kana kusiri kutya vana Peter nemapanga avo nene. Halo? Munhu hazvinei kuti ari muchechi. Aika, hazvinei kuti akagara pasaidi pakwa. Unogona kutozvinzwa kuti takangogara tese but zvikarema. Unoona munhu achitadza kutsvaga pekuhwanda pamunhu ari munhu, achitonzwa kuti ari kunze arina, kana atomusha utonzwa kuti munhu akatozviuraya. How can a person commit suicide when there is a loving church? Hello? Unoenda kunozvisungirira Judas. Dai madzikoma acho ana Peter nana Bartholomew nana Chivave nerudo chairwo waiziva kuti ukuku kwandapedza, because kunhu kwaifana kumunetsa ndekuku kwaakanga apiwa mari nekuti havasi pamwe chete. But unogona kutotya panapa, ndigototya kupamira nekuti ndinotoziva kuti akomana ndikadai zviri nani tonomira pastreet pane kumira panapa pari kunzi muimba yaMwari, ndichingopedza ipapo dare ratanga. I know if I'm talking to someone. That's a person. Ameno kana ndiri kunyatsokupa picture yacho. Ndoda kuti uzoziva kuti mangwana ukazonzwa waitirwa zvinhu muchechi, usazonyanya kutambudzika stereki kuti inda vanhu vemuchechi vandidai, inda vanhu vemuchechi vandida. Even muchechi imomo munogona kungomina na Peter vane mapanga muchechi. Halo? Aika, ini ndakamboita chifundisi chekumusha chemakore, chokutoti waitoti wasvika kana pari zevha kana paine chii kana mumwe mutambo, kana uchitosvika waitoona kuti zvidhakwa zvezvo zvekubhawa ndo vanokurumidza kuziva kuti mufundisi auya, mufundisi mupei pekugara, mupei chii. Vekuchechi vari vachingoimba chamunamata kudzamara varimo vasingatombooni munhu waMwari auya. Wotonzwa vamwe vanhu pamungai pamandufu vanhu vachibatana makure vachidi, wotonzwa munhu asinganamati ari kuudza vanhu ari uko, achiuya achitaura vanhu kuti nai vedu hamunyariwo here mufundisi wenyu ari pano apa haaende kuchechi, but anda hamunyariwo here mufundisi wenyu ari pano. Makutoudzwa nemunhu asinganamati kuti zvamuri kuita zvinonyadzisa mufundisi wenyu. Ndo zvakaita munhu. Last time ndakataura ndikati aiwa mabhachi haana kuipa nemainformation zvakanaka, nditika but kuseri kwazvo kwakavanza munhu akasarendwa naMwari muna Genesis. Tosaka maizonzwa vanenge vakupoputaura kuti rega ndimbono kubvisira bhachi ndigonyatsokuudza. Kuseri kwacho kwebhachi ndo kune iye chaiye anoda kuita rekunobvisa. Hapana chinhu chinorwadza sekuti uchida kubatsira. Takutopedza ipa vatinamata. Hapana chinhu chinorwadza sekuti uchida kubatsira munhu. Handizive kuti zvakaita sei, ndinenge ndanyanyawo kubatai muri kuno, kuregai ndimbobata vamwe vacho vamunoshanda navo. In every family kungori nevamwe vanhu vangori neundyire so. Baba izvozvi I don't know kuti nyika yedu chii chakadyarika kana zvakatangira pai zvakakonzerwa nani. But unoona kuti chero mechisa chaiyo
inenge ichiita pamwe 20 cents. Ukatofona izvozvi kuhama yako kuti nditengere mabhokisi remechisa 1 rinoita mari, unonzwa kunzi 2 US. But andatonegotiata nemunhu wacho ati 1 zvokuti dai mamakurumbidza maitumira titenge. Can I shock you with something? Isusu taigara tiri kokako. Most of the things that you are paying for are not for the value that you are releasing. And it's happening in every family. Even mamuisira nebhazi nedrinki nekuti anogona kutenga chingwa che1 week chevana. Anokanga ndimai vangu, ndibaba vangu, ndisekuru vangu, ndiani anoona atopfuma nekungotumwa chete kunze ndanotenga bhageti remakabhichi reningire rehupfu pombare. Ndo zvakaita munhu. Ende wese manje vasinganyari even nekuno. Hello. Kuda kuitirwa chi? Togona kuzviita izvo. Ukatsvaga kana ka 200 zvinogona kuita. Munhu anozviita izvozvo. Chinonzi kuroya. Mazuva ano vanhu vacharoya zvekubuda vachienda ne. Vanhu avachabuda kazvemabhiza nechichi. Vanhu vakuroya pamafacebook nepamawhatsapp nepamachi. Ndipo kwavakuroyerwa vanhu. Rimwe gore alright, maminitsi angu anenge asara mashanu chirega ndimhanya. Rimwe gore takada tiipete. Rimwe gore kumusha kwedu kune vakanga vakavengana zvokuti munhu akanotsvaga chigora chemusango chikiti che ndobva achiuraya. Ataiti magora ndozvikiti zvakapanduka. Ndobva anochiuraya chigora. Ndobva chasungirirwa micheka mitsvuku nechii. Ndobva chanochererwa kumba kwa neighbor aida kungonzi approve because aifamba achiudza vanhu kuti munhu anoroya. Ndobva chanotorwa chikanochererwa kuseri kwedura, pasi chachererwa paiswa mashanga nechii. 2 days later zvikanzi tava nemuprofita varikugadzirisa musha. Takakuudzai kuti panapa vakati andiroye ndazoda, zvikanzi vanoroya, regai tikuratidzei. Vaenda nemuprofita uya vaita zvavaita, patenderwa. Pazopedzisira apo patsikwa aita kunge ari kupfuura, zvikanzi pane chandatsika. Kanzi pane chandatsika chiri panapa, cherai apa. Ndibva pacherwa, ndibva pawanikwa chigora chakafa chakasungirirwa. Gore rese rakapera mai vasingaendi kuchechi, vachinzi vakabatirwa zvinhu zvavo zvavanoroya nazvo kuseri kwedura. Nekuda kwemunhu waifamba achitaura nyaya dzake dzaanoda kupuruvha kuvanhu. Ndo zvakaita munhu. Kana akuda kupuruvha zvinhu zvake anokugadzirira zvaanoda kugadzira. Mazana havachaiti zvekunochera kumatura, vakungogadzira ibo mumaintanetu. Takazoona baba vainzi vavazoba chibage kupi kuZimbabwe vakaita sese. Vozoona pikicha yaya kunzi kuMalawi munhu ane 17 years vadii zvaedza kusanganiswa vachida kungopuruvha kuti munhu kune munhu akazonobatsira ava manja. But vachida kupuruvha kuti munhu waabatsira haasiriye, ndobva kwanogadzirwa chimwe chikanzi 17 yekondo vakanganwa kuti makore panzi 17 vaisa pikicha yemudhara. Kuroya kungobuda chete, hakuna kuroya kunopfuura. Whenever you speak evil about somebody, that's witchcraft. And I always tell people kuti never judge a person from a statement that is given by another person. Regai ndibatsira umwe munhu pano. Regedza munoziva kuti ndikauya panapa ndikagara nemama ndikati ndiudzei kuti avakadi chechi yese ndiudzei baba vakaita sebaba. Zvinhu zvese zvandinosara ndinazvo ndezviri kuonekwa through magirazi enyu. Never judge a person through what other people are saying. Because they always want to give an impression about what they want you to believe about them. Saka ndikipinda muDallas muno ndikagara navanhu 3-4 ndogona kunge ndakutoziva kuti Dallas yese yakamira sei, but through maziso evanhu vandiudza
anoda kukunakisai anondiudza zvekunaka kwenyu, anoda kukuipisai anondiudza saka kana ndisati ndainteracta nemi personally, I should never make a judgment about you. Because munhu ndo zvaanoita. Chero even muchipinda mumusha kunoroorwa, pana vamwe vana tete vanotanga kuvenga usingavazive. Onzi tete wekubhuruwa havana kuuya, unotanga kutodzwa unzi havana kutouya pano because havakude. Zvekunzi vazoshaya mari yebhazi kana kuti vanga vasiri kubhuruwa vanga vari kujoni vakadai hauzviudzwe. Saka by the time yaunozonotanga kuinteracta navo watove nezizo rekuti iri zitete risingandide. Never judge a person. Ukaona munhu akudza nezvemunongoti maita henyu, ndichazvionera. I will see it by myself. Vanhu vazhinji ndo anonzi munhu unokukuvadza. Veduwe, ndakaona vanhu vachipendwa nemabhurashi so akaiswa kaki, woiswa pinki, woiswa black, woiswa purple, woiswa makala, kusvika munhu wakumutarisa nekala yaakapendwa nemumwe munhu kwete zvaari. Mwoyo womunhu. Tell your neighbor kuti uri kunzwa sei mwoyo womunhu. Munhu akaoma. Ende kana even akanganisa hana kana sorry. Shoko rekuti sorry rakaoma kubuda mumunhu. Angatojustify kutsvaga kuti handakazozvitaura because zvanga zvakazodai, ndikazozvidai, ndikadai. Do you know kuti baba, when you prosper in a certain area, ngatiti mauya pana mukuchena stere kudarika vanhu vese vari panapa. Alright, chireka ndege kutaura kuchena. Do you know kuti marima maita hurudza so. Do you know kuti munhu anonge achinzi hurudza achipuwa maprize nechichi aripo apa vanhu vachitarisa kudai. Musi waanonzi aita chimwe chinhu, pamwe ari kunzi kumba kwakawanikwa kuine saga rakabiwa renzungu. Iye achirima matani nematani, kunzi kwakawanikwa kuine saga nambudzi yakwanhingi yakaonekwa iri. Vese vamwe vanhu vese vanoda kuita make sure they spread the information. Kuti nyika yese izive kuti hurudza uya akabasa saga renzungu. And do you know it's even worse in church? It's even worse in church. Ingotora imbuke umwe munhu muende nayo kumba unzi mufundisi vari kubama, akuchazonzi vakatora imbuke vari kubama himbuku. Mukaenda namahimbuku kuchechi anopera namufundisi. Mainhingi vakazowana yavo mubhegi, ivo vakanga vachiramba kuti havana kutora, ikazosechwa ikawanikwa mubhegi ramufundisi. Zvese zvokuti munotiparidzira panapa shoko richifamba richidii hazvitaurwe zvese izvi. Tinongoziva zvokuti matimbundisani mahofisi vekuba maimbuku ndo rinenge statement. Ndiye anonzi munhu baba. Munhu unogadzira nyaya oijustify haana sorry. Vanhu vanorohwa nemakisi ekwaJudhasi. Haasi munhu wese anokuhaga. Ndaitaura vamwe last week ndikati haasi munhu wese akanzi friend yako paFacebook kana paWhatsApp kana haasi wese akanzi friend hari friend. Vamwe monitoring spirits. Unouya mulife yako nemaprofile ako nemastatus ako achida kungomonita zvauri kuita kuti agoudza vamwe. And anenge akatamira musi waunotsvedza ndo paanoti tisuka tigere navo, tinoswera navo. Ana ndiri kutaura naye here pano. Haikona kufunga kuti wese auya mhai yapera chechi apa makadini hadzisi hagi dzese dzakarurama. Kana Jesu akapiwa haga akakiswa naJudhasi achimutengesa, hadzisi hagi dzese dzerudo. Mwakasimuka kuchechi uko ndingoti kuSouth Africa ikoko vatenga mota, vanhu vafara vachimuchechi vachikorokotedza vachinohaga vachinodii uchinyatsoona mumwe achiti apedza kunomuhaga kudai paari kufuratira kuna kuti fesi yacho inotokudza ega kuti uyu munhu anyatsodhinikana nemota. Bati ndiye amanya kunokurumidza makorokoto. Haasi vese anokujambira anoti makorokoto. Isi pano umwe muchato umwe watakanga tiri Mwari pawakanga watanga kuzotishandisawo mumadeliverance. Mwe musi paita vamwe tete vaisa chipo, nokana kamboitaura panapa last year pandakauya panapa tete vabvisa chipo. Ndanzi mufundisi tinamatire kunamatira zvipo.
ini ndiri kunamatira zvipo tete ndokutanga kumanifesta. Vakaenda vakanotora chibhokisi chavakanga vatora zvikanzi imomo munda ndatogadzira kuti haafe akaita mbereko, but tichingonamata nemunamato bedzi ndobva vatanga kungoshiringinya vari pavari, vakutoumburuka vakutotaura kuti ndandatumwa pamuchato. Nachitaiwa kuti ndiwo shamwari yangu. Unoziva kuti munhu anogona kukurasisa, anogona kukubvisisa ushamwari huri genuine achinopinda iye but aine zvaakataimira kukuitira paupenyu. Okuvengesa vanhu kwavo achida kupinda iye panzvimbo. This is what people do. This is what people do. Regedza vakabodara kuti mufundisi ukataura kuti ndakaenda kuIsraeri ndikanodai tikanoona pakadai usati matopedza Israeri hatatiriko ndakazoenda kune vamwe vanhu kuti ukataura chimwe chinhu chawakaita so haupedze sentence anotanga kungokuudzawo kana asiri akaenda kunza kuti asekuru vangu vanga variko akadai ko sekuru vauya papi, ari kuda kungokuudza kuti iniwo uri kutaura yako but yangu inini iri beta so varipo. Anonzi munhu ukataura kuti handaitiwa makeup yangu yakadai akutoisawo yake, kana papari pagrupu ukaisa picture yekuti mwana wangu akupasa kuchikoro akadai wotoona akutokanda wakewo ipapo. Haizviko wanga wachidi kukanda nguva yese. Unotongonzwa kuti uyu akadai inini haafani kuti ndofanira kutoratidzawo vanhu kuti neniwo ndiwo vanonzi vanhu. Uchiri kumuda here munhu zvaanoita? Regedzai kungoti zvese kungoti zvataurwa. Dzidza munhu umubate nekumunzwisisa, ende regedza kuteera zvaunga nekutaura kwazvo. Vana David airidzira Sauro chihapu chekunzi achidzinga madhimoni nekuridza chihapu chaSauro. Vakapedzisira vavengana naSauro, vana mai vaimba nziyo. Sauro vakauraya zviuru but David akauraya 10,000 nechito. Variko vanokuimbira vakakuvhiringidza ukama nekuda kwokupraisa. You never know what a person has. Kwedu kundogara njiudza amai ndongoti everyone is a suspect. Haikona kungotrasta munhu wese zvekubva watongoti wese. No, everyone is a suspect. Kaindipedzisire panapa. Ipapa ndapinda panapo vanhu vanga vachitaura zvikanzi even kuchechi kwadati makuseni munhu waMwari anhasi makaendi munyatsoro nhasi ndakayantsurwa kana nhasi munhu waMwari makadi makachena nditi ndizanoti nichingati chokwadi kuti ndizvo vanhu vachikuimbira rwiyo, but you never know what is inside a person. Can I shock you with something as we finish? Can I shock you with something? Okay. Uya ndiani ari kuti uya tina chitora bhachi rangu. Aiwa ndakachena. Hani mese murungozvionawo. Ndo zvakaita munhu. When I approach you, this is who we are and this is what we are. That's me today. Hello? Ayo, ndakachena. As you can see, I am very smart. As you can see, this is me. This is exactly who we are. Ndo zvakaita mwoyo womunhu. Chinzwa Jeremiah oti mwoyo womunhu wakaora. Wakadai. People will come to you painting certain pictures, but you don't know what is inside them. People will smile at you, but you don't know what is behind the smile. Hello?
ndo zvandiri nhasi ndomufundise machenera vakachena nhasi. What more is inside the heart of man? Tisumuke timire netsoka dzedu. Thank you, Father. Bhaibheri roti, Pauro achitaura kuvakorinde, when somebody is in Christ, you are a new creature. Kana wava muna Kristu wava chisikwa chicha, zvakare zvapfuura. Ndaizvibvunza makore esa kuti indapo achitaura zvekuti wachisikwa chicha, because kune chisikwa chitsaru chakanzi Jehovha vakazvidemba pakuchisika. So Paul onoti kana tava muna Jesu tava zvisikwa zvicha. Kureva kuti macharacteristics ehunhu hwese andanga ndichitsanangura, the moment yaunozviviga muna Jesu, mweya mutsvene paanokuzadza ndo pandati paya kambo kedu kaya ndizadzei, uyai mweya zvino, pindai mwoyo wangu tense. Your heart can be transformed and you can be a different human being because of Christ Jesus. Jesu unoshandura upenyu hwemunhu. Hunhu hwemunhu hunochinjwa nekuti chachisikwa chitsva, usiri chisikwa chakadembwa naMwari. Dzindiza Jesus, uya mweya zvino, pindaimo wangu mwe, kuti disi iswe zadzaiwo ndiza dzeindiza, uya mweya zvino, pindai moyo wangu mweya, kuti disi biswe Mwari zadzaiwo ndiza dzeindiza, uya mweya zvino, pindai moyo wangu, moyo wangu mweya. Muri mubatsiriwa, ndinotambudzika, moyo wangu unochema, only Jesus can change you. Choose to be a different person from today. Mwari ndibatsirei, mweya mutsvene ndibatsirei, ndimbove munhu asina makuhwa. Ndikanzwawo dzevamwe ndinongosiya kwandazviwana. Ndimbova munhu asina unyengeri. When people ask me for information, I give them what is there, not what I am trying to capitalize on. I don't judge people from what I've heard from others. I wait until I interact myself. Mazaira kuti baba kune mamazita evaprofita vanhasi nevaapostora vanhasi nemabhishop anhasi kuti ndikakuudza so ndikaritaura iko zvino unoti handidi kumuona, but iwo hauna kumbogara wakambosangana naye paupenyu. All that you do is you base on what you heard from other people.
You base on what you heard on social media, on newspapers and so forth. You have never interacted with the person. Gore takati chinamata tiri muchechi takamira iri half night say tiri kuda kuita muse Friday takamira kumberi tikatanga kunamata, people started manifesting from the door asina kubatwa musoro, tikanamatira vanhu vapedza, tapedza kuita madeliverance, healing dzese dzapera. 2 days later pakabva tsamba yakanga ichibva kuoffice zvikanzi zvinhu zvamakuita izvi takanzwa kuti muri kuenda kuDurban kunotora zvinhu zvamunouya muchiisa pavanhu kuJohannesburg. Ndobva patopiwa mutongo uri kubheswa nezvinhu zvakanzwikwa kwete zvakaonekwa. Kati nai vedu mavhidhiyo aripo, pane watakabata simba raMwari rikatanga kufamba munomu, unoridzivisa sei? Mwoyo womunhu unogona kushanduka, asi tina Mwari vasingashanduki. Tine hama yedu Jesu, shamwari yavatadzi. Vimba naye kunyanya agokuisira vanhu vakatendeka palife yako. Only Jesus can do it. Why don't we make a choice? Mwari ndirege kuverengwa pane vanhu vamuchademba kuti makavasikirei pano. Ndirege kuverengwa pane vanhu vachakubuditsai misodzi muri kumusoro kudenga kuti ko munhu uyu ndakamukandireiko pasa kana zviri izvo zvaanoita izvi. Munhu anokukanganwa, vana Josefa wakakanganikwa, asi Jehovha havakukanganwi. Anikamukanoda kanonzi handikukanganwi kwete kwete, ndiri baba vako uri mwanangu. Jesu, chisimudze maoko tinamate. Baba, ndinokutendai masikatano. Vakakanganwikwa nehama, vakarasiswa nehama, vane moyo yakaputsika nekuda kwezvavakaitirwa nevanhu. As I pray right now, Father, uyai mweya mutsvene murape mweya yevana venyu yakaputswa. Haina kuputswa nemiti, haina kuputswa nemombe, haina kuputswa neshiri, yakaputswa nevanhu. Kune vamwe vasisade kuona dzimwe hama dzavo nekuda kwezvavakaitirwa paupenyu huno. Help them, Father. Help them. Help somebody. Kune mwe muno asingatauri nehama yake Baba. Kaona mafoni achipinda anodzima nekuda kwezvaakaitirwa nemunhu. Angarirai vanhu venyu Mwari. Touch and heal our hearts. Transform us. Baba, chikuru chekupedzira inokumbira kwamuri, tiitei vanhu vamusingazofi makademba kuti makasikirei panyika ino. Mweya mutsvene atibatsire tive chibetsero kune vamwe. Even though our hearts are wicked and rotten, Father, you can transform us. We want to be new creatures. Help us. Forgive us. Kana paine vatakatadzira, kana paine vamwe vanhu vari kufunga kuti akangofunga zita rangu anonzwa moyo kurwadza kudambuka kweura. Baba, takumbira mweya wekuregererwa nekuregerera. Father, we are sorry for all those people whose hearts we have broken. Help us, Lord. Help us, Lord. Help us, Lord. Even if our hearts are broken, tibvise mweya wekutsiva, mweya wemarevenge. Kana takatadzirwa Baba, shoko renyu rinoti kutsiva ndekwenyu. Tibatsirei Mwari, tisunungure vanhu venyu pamweya yedu nepamwoyo yedu. Mazvita changamire muponesi. Tinokutendai nokuti muri Mwari. Kudzwai nokusingaperi. Mbiri yose ndadzorera kwamuri muzita raBaba, zita remwanakomana nezita ramweya mutsvene. Amen.